Veduwei, ini ndatamburawo but handisi kukumbira hangu kubatsirwa nekuti ndiri kufunga kuti kufa kuri nani. Zvakaitika so ndakadananawo nemukomana anova iye murume wangu nhasi. Ndichamuti Anesu. Anesu aive munhu ane hunhu than inini. So zvakaitika ndezvekudai. Inini ndanga ndatoperera zvekuda kuroorwa naye, asi iye aiti aida kuti timbodzidzana first. Inini ndaiva mufast pazvese. So rimwe zuva ndakakumbira kuenda kumba kwake akabvuma hake. Anesu uyu ainwa doro, so ndakatora as an advantage kuti ndikamudhakwisa ndinobva ndarara naye and ndoita nhumbu totanga kugara tese. So my plan yakabudirira and ndakabva ndaramba kudzokera kumba mangwana acho ndichimuti you raped me. Akashaya zvekuita and then akandiudza kuti zvaitika hazvo, but it was a mistake because he didn't know if he really loves me or not. That's why he was taking his time. Ndakamuti ukaramba kugara neni ndinokusungisa. Takagara hedu ndikaita mwana wokutanga achibva azouya kuSouth Africa kunotsvaga basa. Akazonditora inini nemwana wangu after a year. Takagara zvedu kusvika ndazoita mwana wechi2. But kubasa kwake aitambira mari shoma. Ndisati ndaita mwana wechi2 anga ambondirambidza achiti he wasn't feeling the marriage nekuti zvinhu zvakaitika was a mistake. But kunditora he did it for the sake of our child. Inini handina kuzviteerera nekuti munhu aisaita zvemagirlfriends. Ndaingoti achazondida chete. Zvisineiwo after some years murume wangu akangotanga kuchinja like kusatouya kumba kana for a week and anga akushanda basa raionekera atotengawo mota but kuti mota iyoyo ndimboikwirawo handina. Rimwe zuva akauya akadhakwa akati he found mukadzi waaida nemwoyo wese and he wants kunobvisa mari kumba kwavo. He went on achiti ndakamanikidzira zvinhu zvaisaita. Ndakarwadziwa ndichiudzwa mashoko aya. Ndakazobhilivha, ndatora foni yake ndikatoona zveshuwa kuti ana Marwei vaitoronga zvinhu zvaitoitika. Ndakarwadziwa veduwe ndikafonera Marwei uye akangoti aisaziva kuti ane mukadzi asi achataura naye. Murume wangu akachitanga kuuya kumba everyday. Ndikati kuda zvapera. Akazondiudza kuti rudo neni anga asina, that's why aida mwana one only. And akandiudza kuti ave nemari zvaave it's because of Marwei iyeye. So ndaisakwanisa kuvarambanisa. He offered me some money yekuti nditange upenyu hwangu, asi ndakarwadziwa kumusiya ndikaramba. Ndakazofonera futi Marwei uye akanditi anga apererawo murudo and aisakwanisa kusiyana nemurume wangu, but aisada kuti ndirambwe, but akandikumbira kuti ndimutambire samainini vangu. Veduwe ndakarwadziwa ndikafunga kuenda kun'anga. Ndatoona kuti hapana changu apa. After some months Marwei akatanga kubleeda. Ndakambonzwa kuti akamboposta mune mamwe magroup epaFacebook achiti ndamuurayira mahara. Inini ndaisaita zveFacebook but ndakangonzwawo yatova nyaya. Kubva zvatanga Marwei kurwara, murume wangu haana kuzodzoka kumba futi. Ndakadzokera futi kuna sekuru ndikati munhu ngaafe. Hapana kupera maweeks akabva afa. Hama dzake dzakanditsvaga vakati vanoziva zvandakaita and mwana wavo harove since vachiita zvechivanhu kumba kwavo. Handina kutombovhunduka nekuti ndaitemba nenyanga yangu. Pakafa Marwei murume wangu ndiye akaita zvese kuti munhu aendeswe kuZimbabwe nezvese zvaidiwa. Ndakava nemufaro kuti ndasara ndega asi ndaisaziva zvakandimirira kumberi. Havasi vose vanongoenda chinyararire veduwe. Pakadzoka murume wangu akanditi zvese zvawakaita zvichakupandukira and uchafa sembwa. Ndikatoseka hangu. It's been a year afa now, but kubva ipapo handizive bonde nemurume wangu. Anorara murumu make kana chikafu changu haadyi. Saka mumwe musi mwana wangu akangobva kuskuu achiti musoro ndiye Sarai. Akarwadziwa veduwe. Saka mumwe musi mwana wangu akangobva kuchikoro achiti musoro wangu uri kurwadza ndiye Sarai. Ndakarwadziwa veduwe. Ko ndaisaziva kuti chivanhu chakaitwa kumba kwana Marwei ndozvakakonzeresa pasina kana wiki amai vangu vakabva vafawo. Habhi haana kuenda kunhamo. Akanditi ndinofanira kureurura before ndapedza mhuri yese. Ndakaramba kuti handizvizive. Iye zvino mwana wangu mudiki akupenga kudya mumabhini chaimo. Ininiwo kuzasi kwangu kwakubuda honye. Murume akatiza. Veduwe ndatambura, hama dzacho dzakundisema. Ndangomirira kufa. Harusi rudzi rwese runourayiwa sehuku. Ndinongoti kuhama dzaMarwei ndiregerereiwo mungosunungurawo mwana wangu. Inini hangu ndofa. Mwana haana chaanoziva.